Tinokudokezai mabuja tauyano dzanyasi nhau iro zuva ro24 mwedzi uno waKurume. Tiri kutanda neiyo iri kupisa kubva nozuro iyo inonzi #goldmafia. Firimu roAljazira rabva raita kutanika pachena kuti zvese zvinoreketika zviya zvadainyepewa nawaMugabe newaBiyawo kuti kwai Zimbabwe inoziva kuchengetedza zvinhu zvayo. Wasori womuZimbabwe wakasimba chaizvo, wanoziva imi wakaita gore rese wari paairport panhandare yendege chaiyo huru muZimbabwe, wari kureketa zvavo nokutora mafirimu nokutora mavhidhiyo. Paribe kana mubodzi akawabata kuti ndo zvavari kuita. Paribe chizvinu ipapa. Rekai tigoona kuti zvinenge zviri kudini. Ndakatoti dai waida kubatiwa waingoita zvekunge vanhu vari kuita zvomato ngehwenyika wari kubato rochamisari. Paibva paita kutoita kuti haikona. Ipapa apa ndipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa. Hurumende yedu ipapa, mapurisa ayo, wasori wayo, wese waribe kana mubodzi akaita kureketa kana chinhu chibodzi, wese bva wandoti jejeje. Heno kuti zvichapera nei. Tichagoringa ipapa kuona kuti musena wacho wanoramba wachiuchera usvikirepi. Asi chatinoziva musena wese une paunogolongonda chete. Wamwe wakaita sana mudiwa hudhu izvezvi wari kuita kumhanyidzana kudzima zvese zvawaimbonyora wachiita kufara nokudini wachipembera nokutsigirana naiwa naUbert Angel. Ndipo munotoona kuti ahede imekai pakaita kunyangariwa. Zvakaburika nozuro zvanga zviribe kana mumwe akambozviona, zvanga zviribe mumwe akaimbozvifungira. Ipapa tiri kutotenda waAljazira kuti wakaita kutanika pachena manyepo nochokwadi. Taakuzvizivira tega nezvimwe zvacho zvataindofungidzira. Apa taanokuziva kwakusvino chaiko manje. Ipapawo kare Henrietta Rushwaya kwaya agoburika ari kureketa iye kuti imi ndezvenyu izvo muri kusatsamwe gorekai kutsamwa nokutoti ipapa handisu tiri kuita kuti nyika itenderere, tiri kuita kuti nyika ibudirire nekuti tiri kutengesa goridhe renyika rese zvaro tichibva taita kuti nyika ikone kuboya mari yekuita zvese zvinobudiriro. Heno mabi angu aiwa njenyu soko riita munenge mangwa kufuka kana kuwarira zvaakwamuri zvamunoita naro aiwa ndimunozozviziva. Tindori pairo firimu raAljazira ripo kare. Ipapa tiri kubva tahwadziwa waye wese wari kuita makore nomakore wari kurara musango wakaringana nomuzinda weAmerica muHarare wachinzi kwaigoitai kuratidzira kuti zvirango zvoupfumi zvibisiwe noAmerica nekuti zviri kutadzisa nyika kubudirira. Heno manje kuti apa wanenge wari kutadzisa nyika kubudirira kana kuti zvinenge zviri kudini nokutoti pakaita kunyangariwa. Chimbofungai kuti waita mazuva okurara pasi paribe kana chinhu chizvinu chokudya kana nokudini, woona mumwe munhu ari kutoburika hache ari kundoita kukwira ndege kuenda nokudzika achibva aita ndiye ari kutamba newachena wacho pakare wari kunzi iwo ndo wasiri kuda nyika. Imekaimi pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti inopera yakadini iyoyi. Tikaenda kumatalodzi mhosva, amai vanonzi Emeralda Maridzani kwai wagopuwa makore 4 chaiwo kugara mujere nokuponda kwawagoita wapwere wawo. Ndakuti makore 4 kwai wakanzi upenyu huna hwokugara mujere nokuponda kwawagoita wapwere wawo 1. Pakaita kunyangariwa. Tiri kuti zvakanaka zvakadaro rekai wagare mujere. Tiri kumataleko kare Fadzai Mahere agoti kwai mutongo munyaya yache yekunzi kwai agonyepa padandemutande reTwitter kwai yagonzi ichagopuwa mutongo yacho zuva rochishanu mwedzi uri kuteera uyu. Rekai tirambe takaringa kwazvinenge zvichienda, tinoramba tichindokunyepai. Wotimu pachedu wakabatanapo kare naJacob Ngarivume wari kuseedzera kuti wanhuwe katitei zvakaitiwa noEFF muSouth Africa zvekuita inonzi #national shutdown. Rekai tione kuti wamwe wachagoti kudini.
nokutoti ipapa pakaita kunyangariwa. Tinoziva tese kutoti obato rachamisa wanenge wachishaya kugozvireketa izvozvi, nokutoti wakandozvireketa basi wari kubva watoita kupinziwa chaiko kutobatiwa, nokuti wanenge wari kunzi wada kumukira hurumende, ndo zvavari kutoda kutoteiwa nazvo. Rekai tione kuti wanenge wachizvireketa wachiita sei ipapa, kana kuti wanenge wachibvuma, rekai tizvione. Tinoramba takandoteya nzewe kuti tigoziva. Pai kambani yozesa nyasi yagoita zvokubvumirana nokambani yokufrance inonzi HDF Energy. Ipapa kwaiwa goti kambani yokufrance igouya nomamiliyoni 300 kuti ipopomedze munyika ikone kugobika magetsi akachena anoita nokunhadzira mweya hydrogen. Rekai tione kuti vanozvipedza chere izvozvi. Tinoramba takandoringa nokuti vari kureketa kuti kana magetsi akabuditsiwa kunogadzirwa mabhiriyoni nomawati anoita 180 anosere 178 gigawatts. Rekai tigoramba takaringa kuona ikwe zvinenge zviri kuenda. Nyasi tiri kufara kuti magetsi anenge ari kunze arita zviri nani, asi vamwe vagoreketa kuti paribe kuchinja kwatiri kuona, nokuti wozesa vari kureketa kuti nyasi kwaganhadziwa magetsi anoda kusvika mapfumbamwe chaiwo 900 megawatts pachirungu. Ipapa kwaikuhwange kuri kunhadziwa anoita 530 530 megawatts. Kukariba kuno 350 350 megawatts. Asi chokwadi chazvo tiribe kuchiona isu nokuti mendero rundoita magetsi mubodziyo peno ndokwedu unojecha heno kuwasvinuku peno ndo kwaanenge achinhadziwa kuti atande areke kuenda ikweyo. Ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvidini. Toringa dzinochokuita nomari. Bhangi roPOSB ragoratidza unyanzvi paraburitsa kadhi raro rinokwanisa kuseenzesa mari yomunyika pabodzipo nomari yekuAmerica. Izvo wazvikuona. Kana wazvikange zvabudirira izvozvi toziva kuti aiwa taendawo pamberi, tinokwanisa kupfumvura, nokuti isu wanochengetedza zvinhu wana mahobho pabodzipo newamwe wese wari pasi pasi wao wari pamujandirere wese ndiwo wanoseenzesa bhangi roPOSB irori. Rekai tione kuti inopera yakaita sei, asi tiri kuramba tichipena mhuno kuti dai zvaita zviri nani. Toringa dzopasi rese. Toringa dzomutambo, sorry. Right, tiri pamutambo yebhora iri kutambiwa zuva ramangwana. Kwai ngezi inenge yakaringana nokepekepe paubhaobhabu. Ipapa FC Platinum inenge iri kuringanawo noCranborne kumandawa. Chicken Inn inenge iri kuhwapurirana bhora nosimba bhora kuLuveve. Black Rhinos ichitatsurana usu nousu noHighlanders Boso mugomba muNational Sports. Green Fuel wachandopinda pokare wanenge wari kuhwapurirana bhora nochikomana choHerentals kuGibbo. Rekai tigoona kuti wanenge wachitamba sei, tinozokunyepai zvinenge zvaitika pawanenge watambapo. Takaringa dzobhora pokare kwai wanotsigira mutambo webhora wari kuronga kuti wagoite zvokuenda koratidzira pamahofisi oSRC paNational Sports Stadium. Rekai tigoona kuti mapurisa achawabvumira chere kuti waite izvi. Kwai zviri kuringirwa kuti zvigoitika zuva rochitanhatu mumwedzi uri kuteera uyu. Ticharamba takaringa. Ipapa zviri kutohwadza kutoti Zimbabwe iripo pakutamba kuri kuitiwa kwese, kokutoti vamwe vari kuenda kotamba shuwa mitambo yakanaka yokutamba nyika dzitamba nonyika. Imikaimi wamwe watotambira kuti waende kumutambo weAfcon, isu Zimbabwe paribe kana chedu. Zvinoita kuhwadza. Iwo wari kundomora goridhewa, waribe kana chimwe chavanofunga kuti dai chaitika zvisvinu zvakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tichiringa mutambo wekiriketi, zuva ramangwana wari kutamba mutambo wokugumisira zuva ribodzi wachitamba nechikwata choNetherlands. Tikuramba tichindoti pamberi nawo wakomana dai waita tusvinu wahwina. Katichiringa dzopasi rese manje. Kureketa kuno nyika yeDRC yaita kuvhunjunwa kwadare romakurukota awatsikitedi pakaita kunyangariwa. Ipapa pawazhinji watovhunduka Jean Pierre Bemba achibenhuka pokare imo mudare romakurukotari. Kukongo kuno nyaya idi, kuno nyaya. Rekai tione kuti zvinoita kuti nyika ipfumvure kana kuti paribe chinochinja.
Kukinya kwaita rero dzimhosva ikweyo harati kambani wariwaridzi Facebook wometa wanofanira kuti wareke kudzinga wabasa wangu watora kuti wawashandire munyika mo. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. Kuchengetedza mabasa awanhu ndokusvinu. Wakajaira zvavanoita kuAmerica kuti munhu anosenza aribe kana kodzero kana kudini. Ino kuAfrica aiwa kodzero dzizere nokuti ndo zvakanaka kuitika. Tinozvitenda izvozvo. Kwai kuno nyika dzopakati poAfrica Central African Economic Bloc kwai ipapa dzagobvumirana kuti dzisiye kamari kakabva kuFrance kanonzi franc. Toramba tichizvitenda izvi. Rekai tione kuti wakanhadzirira chere kuti iyo France ichazodawo kuwasungira kuti zvinhu zvewainyangwarire. Rekai tione kuti vanozvikona chere, asi tiri kuramba tichiwashwira tusvinu nokutoti zvisvinu zvavari kuda kuita ndo zvakanaka dai zvaitika. Ko hwarawa iya yakavhotewa kupinda kuNigeria kuno yano kwaiya toenda zvayo kuFrance pabodzi bono kuBritain kuti iende kozorora. Imi zvatinoitirwa muAfrica no zvakaita kunyangariwa. Ndati ndamuona baine mutungamiri wenyika iko kumusoroku wanoita kuuya Africa kuuya hawo kozorora nokuti wanenge waneta nokuita kutsvaka rutsigiro zvakaita kuoma. Idi kuvhotera hwarawa kwakaitika muNigeria kunoita kuhwadza chaiko. Dai kwedu zvikabva zvachinjawo zvireke kugoita kuteera kasvasvaira kabodziko. Kwai hurumende yekuEthiopia yazobvuma manje kuti kuchipinde kahurumende kokubata matomu kunzvimbo yoTigray. Tikuramba tichivarorera manje apa kuita izvi zvinoita kuti nyika iite kudipfama kureke kugoramba zvinoita kukubana nokuhwisana nokupfurana nopfuti. Wari kuGhana wari kuita kufara izvezvi kwaino Anglo Gold ashandi waakuda kuti wabatanidze migodhi yawo miri irimo muGhana mo kuti ibatane iite mugodhi mubodzi wakone kugoburitsa maaunzi ogoridhe anoita zviuru 200 kuda kutoita chaicho chiuru chibodzi chomaaunzi pagore nepagore. Tikuramba tichizvitenda izvi dai zvatoendirira mberi. Idi rekai tione kuti goridhe wanoriseenzesei zvinoita kuti zviite nyika ipfumvure. Ndo zvakanaka kudikana. Pakugumisira kwai wanoita zvokumhanya waye wanoringa kuti vanhu vari kumhanya sei World Athletics kwai wagorambidza wese waimbowa varume kuti wakadzi kuti wapinde komhanya mitambo yawo. Rekai tione kuti zvinova zviri kubata vamwe chere kana kuti zvinoramba zvakabatana nowabodziwo wakaita sana Christine Mboma pabodzi ponana Caster Semenya. Rekai tirambe takaringa kuti inenge yakadini iyoyi. Asi chatinoziva shamu yese inorowa vamwe asi rimwe zuva inozondokupondawo newe muridzi wayo. Tiri ipapo mabuja. Aiwa rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.